panguva ino zvobuda pachena pane marumors aiwa zvichibuda mupepanhau aiwa rine mukurumbira remandorokwati reThe Newshawks panguva ino vataura mashoko ekuti mutungamiri wenyika panguva ino is set kuti aite reshuffle, cabinet reshuffle panguva ino panoonekwa kunzi pari kufanira kumboriasainiwa aiwa nekufaiwa vamwe vanhu vari kuonekwa kunzi they are not aligning nevision 2030 vanyatso kuonekwa kunzi these are distractors to Mnangagwa kuti atadze kuataina maambitions ake zvakanaka-naka. Sadapita mashuka kudani kwepanguva ino subscribe like on the bell icon. News akusina mudanyira chiti President Emerson Mnangagwa is considering a cabinet reshuffle and changes to the state information apparatus, including appointing a new spokesperson and a top government official. He has told the Newshawks. Tomashu warikuda panguva ino kuri kuonekwa kunzi magovernment officials ave pamusoro-soro ndova vakataura mashoko akati aiwa panguva ino pamuri kuonekwa kunzi kune vamwe vanhu vari suspected kuti they are serving aiwa VP Kosano Chiwenga, Sana Joji Charamba aiwa nevamwe panguva ino zvonzi they might be reassigned, they might be fired, they might be reshuffled achiiswa kumapositions anyatsokuonekwa kunzi ndeemhanga-mhanga, mapositions anoonekwa kunzi asiri critical, asiri influential, asingazokonzeresi kuti mutungamiri wenyika apinde busy. Ndomashoko ari kuda panguva ino ari kuitika soon after the conference. Zvinhu hazvina kumira mushe mune Zimbabwe. The Zvigananda group panguva ino iri kuzama painogona napo pose, iri kuzama kuburitsa aiwa mari yayo yose kuti ikwanise kuatena the 2030 plan. Inoonekwa kunzi aiwa this is their golden plan vakapedza vatozoita the resolution number 1 kuti vakwanise kuatena vakwanise kukepcha nekuita zvavanoda nenyika. Tonze mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Chitiko chadhikondemewa nemwana wese weZimbabwe panguva ino achidhimanda accountability, a stop to corruption. Vinako section medu mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, chit on the bell icon.